magonatani mwense ntsiku ya lero uno andefunga tumbulukanga ndimva zwa bwinobwino mandibata live panapa pa wireless yepa nyumba azirikita kudiyana azirikita kunyangutana nthawe zethu ndiko kakanyimbo kanchimala kuti full chicken kuli kukhindimula kwa Chelsea Musungwa ne Chawatanga Express ndoti akulitani khwense kwa mukadai muli iri kunaere mvura ikokoko zvichakalaro ndiri kutaura kuti banga msidamangoma songu anokhindimulwa nankomana iyeyo umaita seabenyu anoenda pa YouTube ubva wangotypa kungoti Chelsea Musungwa anobva atobuda masongo acho uri munda dhunduru chairo banga takutaura pachikorekore naika ndoti aiwa mbatisapotane anditika ndezvediwa izvozvo aiwa anokakata waya banga mukatetekera panapa panourira zvabhesi munonyatsonzwa kuti aiwa paita zvabhesi anonziye Chelsea Musungwa zirikita kudyana zirikita kunyangutana nthawe zethu tita tichikupasana zvikitika nkati nakunja kwa dziko letu akubudikidza nenhau dzidosiyana-siyana naiga totenda nesapoti rambai musititsigira anditika ndezvatida izvozvo panonzipo pa wireless yepanyumba